rimwe gore vaMugabe vakokwa napapa vakokwa napapa kuinda kuVatican. kuVatican. Zvino havo ini ndiri Minister of State Security nguva iyoyo kanzi navaMugabe Emerson handetesi zvakanaka shoko, asi tiri kuenda kuRoma kunovona papa ndo handikoka kuti hazvakanaka shoko. Zvikanzi zvinoda kuti ufunde zvatinoita kadezvei kasvikizwa kuti ndiri mukristu kudhara ndakabhabhatidzwa kuMethodist. Kanzi aiwa tinodai ndikafundiswa tikaenda kuVatican navaMugabe. Vatican kune ava vakamboendako kuVatican kune nzvimbo yomukatikati yeVatican inongopindwa kamwe after 25 years. Saka vaMugabe vakakokwa 25 years dzakwana kuti vave umwe wevatungamiri vemuAfrica vanokwanisa kupinda pamusuwo iwoyo we25 years. Unongopindwa after 25 years. Ndikati Methodist ndawanawo mukana. Saka takaenda tesi navaMugabe pazuva iroro nderechiRoma ravanozarura musuwo iwoyo after 25 years kuti vaRoma vakuru vapinde. Saka kunoku vakanga vada navaMugabe, saka ndakapindamo navo kati haleluya, muwisiri apindamo. Ndikurondedzera zvangu ndichifarai zvakaitika.